We continue with the shutdown and we continue with the shutdown. Geza's full address. Sanda bina mashuko amdaitogwa na bomshogeza anagidza vanhu vakati satanga tisingazivi nhai kunoonekwa kunzi bomshogeza anouya achiexposa plani yakaitwa neZANU-PF in the last 2 days, or we can say the last 3 days yemashutdowns, yaonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF have tricked and it have rigged vagari venyika yezimbabwe chituko chavasina kuona kunzi aiwa muCBD especially muguta guru avo reHarare panapa kunoonekwa kunzi there were some people vakandoferiwa from local areas across the country ndobva vangoya vachikandwa nemabhazi muCBD zvoita sokuti hakuna mashutdown. Sana bena mashuko budanyoro pana billboard subscribe like what on the bell icon. Firebrand Bomshogeza mabudanyoro achiti ZANU-PF hired buses to carry people from across the country to Harare so as to cover up for the shutdown. Geza also said that he has not been in conversation with either Chibaya or Ongarifume and encouraged citizens to carry on with the shutdown. He said you expose more looting scandals. Tomashkwanguranyoko panapa na Bomshogeza comrade aiwa vari kunokwazva vari kukonzeresa nyika yezimbabwe achiti aiwa maadresi achateera tichaita panguva ine chichiexpose corruption itwa munyika achiti aiwa maallegations ari kuiswa pana Nangarivume naChibaya ndeemanyepo. Isusu aiwa semavoices ari kukola up for the resignation yemutungamiri wenyika. We never planned to cause chaos, kukonzeresa mastreets nekupiswa kuri kuitwa zvinhu achiti aiwa vanhu veThe regime vari kuzviita kuda kuisa the blame aiwa kune maprominent voices ari kukola up for the resignation yemutungamiri wenyika. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Tiona Bomshogeza achiti vanhu carry on, continue nemashutdown. The regime is here panguva ino zvavari kuita aiwa it is now unacceptable. Tudze mafunguro enyu pine comment section medu. Subscribe or like on the bell icon.